Manzwa here baba, hanzi ndibudire pachena muchiri kundida here kana muchandida? Mukadzi uyu sekutaura kwaari kuita kuti ndibudire pachena kuti hauchandida, ari kukumbira kuti ndimurambe. Taura side rako. Ati uchiri kundida here kana kuti hauchandida? Eh, saka nyaya auya kuchiudzwa munhu auya straight muno muvanhu vese vatonga zvangu vagara panze apa vese vakachibvunzwa munhu anobvunza munhu uchiri kundida here kana kuti handichada hongu kana kwete zvii otaura nyaya yako hatauri nyaya usati wapinda zvinhu zviviri zvapindwa izvozvo waita zvezoma Ya mukadzi handichada. Iri kutenderera uchida kuudza nhoroondo isina basa. Pamusoro ichangamira. Mumba pamagariro inini nemukadzi uyu Tiri makurutesi panyaya yekutaurisa, panyaya yekusada kudzorwa. Handionewo semurume ane voice rababa pamba anotuka, ukamutsiura kuti izvi hazviite izvi hatsiuriki. Wakamutora kuti Wakamutora kupi mukadzi uyu? Mukadzi ndiwe muno maburi. Aiwa. Kumba kwabereki vake wakambodzokera here pawakamutora? Kuti wakamutora pane vanhu vakabva. Wakambodzokera here ukadzoka ukati ah baba, kumba kwangu kwaita dambudziko nemudzimai uyu. Mudzimai wangu anodai, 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 anodai. Tichitaurira kana ndatete kana mukoma wake kana ndiani woitaurira. Kuyanyaniswa. Ichokwadi eh, ndakazama izvozvo zvese ndakadaidza maiguru vanova sisi wacho wakambozamawo kutienzanisa mashure maizvozvo ndokubva pazoita wachikowe eh, naamai chikowe Wakambozamawo kutienzanisa asi hazvina kubuda saizvozvo. Haana kuchinja maitiro ani ake. Ndaona mukana nenguva zvichireba asingadzoreki. Ndakapedzisira ndachimumu vanangochingonyarara chaanenge angoda kuita aingoita. Icho chinhu chihombe chaita kuti imba yako kuti nhasi hauchamuda ndicho chaunofanira kuti utaurire dare tochinzwa kuti chinokodzera here kuti imba iyi iparare chihombe hombe chaicho chaaitadza mumba chaanga uchimutsiura uri mumba achiramba kuchiita ndicho chatinoda kuti tinzwe pano. Ah, nyaya yekundituka uri imbwa yemunhu haufunge. Kutuka hakungomuka kuseni kungomuka mumagumbeze kugeza meso nokutuka. Ndosaka ndikuti mumba medu munoitika nyaya yakadai yakadai asi mudzimai wangu anozopedzisira akutuka inini. Inini pakutaura kwandiri kuita saizvozvi handisi kumuendera kumberi kana kudzoka mashure. Mabvunziro amandiita ndikutopindura ndichiti kana uchimutsiura zvakafanana ndine wana wandiinawo ukamuti urikuona mwana uyu usanyanye kumutuma tuma mwana uyu achiri mudiki anobva ati ah, orit kubva nhasi handichamudi handichamutuma aiwa ndikuti mwana uyu onaka ari pamakore mangani mwana uyu ari grade kubva ari grade 6 kusvika pagrade 7 anochengeta mwana pamusha amai nababa ndiani amai Tikupindirei pasiri pako yanga iri nyaya yekuti ndanga ndamhan'arirwa kuti ndikabvisa mwana nani Ndakanga ndachisungwa naChowa nepano papolisi. Tukabvisa mwana. Ndobva ndanotsiurana nemurume wangu. Mwana wemudzimai wako here mwana wako? Mwana wemudzimai wangu Mwasi. Asi saka saka ini ndauya ndasvika pana pakusungwa paya paya ndikati ano zvinoitika ndezvekuti akatumwa basa ka pane rimwe basa raanotumwa ndisipo handisi kutoziva kana wakauya kupolisi kana kuenda kuna chikowa handisi kuwaziva Saka pakumutsiura manje kuti iwe chirega kunyanya kutuma tuma chi mwana inobva yadzoka yakwandiri. Nawe shamwari urikutaura zvinhu zvakanaka sure. Mabasa awairatidza mukadzi wako kuti usatume mwana uyu mabasa api aitadza kutakurwa nomwana aitumwa navakadzi vako? Achibva kuchikoro. Aiwa mabasa amaituma ndoandikuedza kutsanangura. Achibva kuchikoro enda kumvura, achibva kumvura ikoko chitoenda kumbudzi. Vanhu zviri mumaziso mani mawo, ndofunga vhireji kana kuti vari munharaunda vanogona kukura nyaya iyi. Ivo pano papolisi panapa ndopandati ayo inini zvimwe zvinhu anotumwa ndisina kuzvidi kuzviziva. Saka haasi mwana wako naadzimai ava? Aiwa. Amai, titaurire. Tidzoke kuna amai. Amai, makamboenda here kupolisi nenyaya yemwana, kuti mwana baba vachisungwa pamusoro pomwana? Handina. Hamuna? Ko izvi zvavari kutaura izvi, vari kuzvitora pai? Pamusoro ichangamira, ndifunga nhau iripo inhau yevana vasisi vangu. Inini murume wandakauya pana sisi vangu, pane vana two, New Life naTendai. Ndifunga tagara pamba apa, Tendai akaenda kuchechi, akanzi nemaprofita ekuchechi, "Tendai, enda unotora ivhu paguva ramai vako, ndiite munamato wekuti mai nababa vako varambane nekuti vari kukushungurudza." Tendai akaita saizvozvo. Ndofunga tagara, ini ndakati, "Ha, inini kuti ndiende kuchechi uko handikwanisi kuenda kuchechi kwandoitirwa munamato wepaguva." Zveshuwa kuchechi ndakaregedza kuenda. Ndobva tamboitange tagara pasi tichitaura nyaya nababa, tichionesana. Pataionesana pai, vakataura murume wekuti hadai wanga wagara watuta mabhegi ako waenda nguva iripo, tisapedzerane nguva. Ndobva ini ndavapindurawo nekurwadziwa kuti, "A baba mwana, chechi neni, chisarudza kuti munoda chipi pakati pazvo." Ndofunga tagara, vakabva vangonyarara. Iye mwana wari kutaura kuti handidi kuti ndimutume grade 7 iyeye, waiti pane musi wandakatoti ndichiwacha, ndobva ndati, "Alani, kushidzirai mbamba iyi, mutibike tii." Ndofunga wakapindura muromo wekuti matumisiro ako anonyanya kuzoti paunochemberera unotaurisa. Even kana kuti utsure mwana havadi, vanobva vatotsamwa kubatikana kuti watsura mwana. Zvadaro nyaya iyi yanetsa yati ndeyekuchechi. Ini ndabva ndaregedza kuenda kuchechi. Ndobva vasumuka kupera kwaJuly vachienda kwaMurehwa. Vakafonerwa nemunin'ina wari kuUK, "Mukoma, huyai muise floor." Imba yamai yange yakangodhirowa three rooms, but kamukarumu kacho kanga kakarereka. Ndobva mukoma ati, munin'ina ati, "Hazviite kuti tiise floor makadai, imba ngaivakwe isumudzwe, three room ine veranda. Mukoma, chiendai kwaMurehwa, ndinoshandisa foni yenyu, ndokutumirai mari pamukuru muchitenga miitiro yekuvaka imba yamai." Zvishuwa vakaita saizvozvo. Vasati vaenda kwaMurehwa, murume wangu, tine stand yatakapiwa mazuva andakauya taakuenda kuskimu. Vakatengesa stand ye800 US. Vatengesa stand ye800 US sanhasi mangwana vakasumuka vakaenda kwaMurehwa. Vaenda kwaMurehwa vakaita dzinonzi 3 good months, kana kufona, kana chikafu, up to now. Ini ndakazoteera weekend yapera kwaMurehwa. Ndabva ndasvika, ndakasvikoona murume wangu aane mukadzi. Ende mukadzi iye ndakatosvika ndiye akanditambira, ndakuita hondo naye. Ndobva ndavabvunza kuti, "Ko baba mwana, kusaya kumba chii? Marwara here?" Zvakanzi, "Haundibvunze izvozvo, handisi mwana mudiki waunoteera." Ndakati, "Aiwa, apa matoita mwana mudiki pamuriwo apa kutodza kana kuuya." Ndobva watanga kupopota. Ndobva ini ndabuda panze, ndobva ndanovheneka kuspare, ngozi vanga vakatowaridza muspare. Ndakasvika vakatorara. Ndobva ndatoona mukadzi iye akarara kamwana apa iwapo. Ndobva vakuda kunditi, "Ndokurova kwakwira pavheranda, uda uya wauya pamba pani." Ndakati, "Pano ndepamwene vangu, imi uri pamba pamai yenyu, pano ndepamwene vangu." Ndobva wati, "Ndokurova, ndokuburitsa matumbu, wakajaidzwa newakakujaidza." Ndobva wataura murume wekuti, "Iwe ndakusema, ndichakuda, chienda kumba unoonei kutamba ikoko, handimbofi takauya. Kana wakandiona gumbo rangu oita zvawafunga, kana wakaenda kudare, dare handirityi, chii chinonzi dare kwandiri?" Ndomafambiro akaita nyaya changamira. Tapura. Pachena, chabuda pachena. Tabuda. Tabura. Abuda kare pachena. Dare, tabura. Vana vataura nezvavo vana vamukoma wenyimimi? Yes. Vana vake. Vo vauri kutsiura amai vovana kuti mashandisiro amuri kuita vana hasiri. Mwana mumwe, mudzimai wake mumwe, vakomana chakura ndakaita dombo wake pano vanhu uyu vai amukadzi wokutanga achitakura, ndikaita dombo rake mukoma uyu. Muitiro waro akaita iwoyo ndo muitiro wakaita pane mukadzi mudiki mukuru, vakamusiya chitabura. Vakadzi vangani vaaita izvozvo? Uri munhu womutemo iwe, uyu munhu womutemo. Zvaari kutaura zvese zvese, of course, kana dai akaziva kuti mukadzi uyu haaisike chidhinu mukanwa. Aya kwatisika kuti aindiziva pabhesi apa, aiziva kuti andishefu wako, nhasi ndishefu wavo. Dai akauya uyo muzukuru wedu isusu muno, handiti pamba pamwe chete, mwana watete vedu, aidai akauya chichabura kana kudaro namazavo zvipika zvakubawa vanhu ivavo. Akauya tene mai kuti aiwa, uyu aramba kunzwa kana kuenda kwachangamira ndoasi kurawo. Aiwa, uyu mukadzi wangu haasi wechimukano, igadzirirewo imba yangu iyi. Apa akuramba mukadzi nokudaro mukadzi kupi? Pamurewo. So wachibva kwamurewo achamuramba futi iyeyo, achapinda pano mumwe unyorai pazokupa. Pamusoro, mukadzi wacho watouya naye ari pano. Pamusoro yechangamire, ndoda kuturika mashoko akutaura nemudzimai, wasanganisa nyaya. Right. Wasanganisa nyaya. Iwo patakutaura paziva Eh. marambiro adani mwana wedu, mwana mukadzi wako ka haasiriwo uyu mukadzi wakamutora futi, uchiti haanda kuti mwana wangu achengetwe. Mozanyaya papolisi iri apa, inini ndakutora mwana mukadzi uyu, achengete vana mukoma wake, ani zvisazvinetsa. Uyu ndobva abvuma anyengedzwawo. Ndikati pane yakanaka, ini handingataureka zi nhasi zvakubuda pano pamwe vanhu chabuda kudaro. Pamusoro yechangamire, ndofunga pakutaura kwandiri kuita inini ka, handambobvira ndataura nyaya yanyuna Tendai kuti wari kushungurwa, kwete. Nyaya yandakasungirwa yemwana uyu, mukomana uyu, ndiyo yandaitura. Right, ino nyaya kai. Right. Yabva iyoyo, pane zvimwe zvavari kutaura vachiisa pazviri ka. Ah, zvazvinoita kana muriwo uchida unzi unake ka, unochekerwa zvinonaka kuti unzwike saundi yezvikuchekerwa imomo. Chimbonzwa maiguru wako wakaendera, chimbonzwa maiguru wako wakaendera, ndokuti wacho wakapinda namaiguru wako. Eh, vakatouya kumba. Udzai izwi mbichana, udzai vanhu vese vada kunzwa. Pamusoro ichangamire, inyaya yekuti vamudiki vangu ava, vana vavo ndo maweapon avanorambanisa navo vakadzi. Gore rega rega vanogona kutora 5 6 vakadzi. Saka ava muitiro wavo nemukana wekunzvenga, nekuti vanhu havagoni kugarisana nemukadzi zvokusvika 5 years, kunyepa. Right, ivavo vatambo maoko zvino hazvisi kuonekwa. Mubvunzo watobvunza ndendivabvunza kuti munoziva kuti chitabura kana uri pakati pekugara pamuno mudare, pane kuona dambudziko unotorera dare nguva zvisinayo, handiti? Iwewe, ini ndatora mukadzi wangu, pane vangu vana vangu inini, handiti? Mukadzi wangu ini handiri kuona asinoita zvakanaka nevana vavo. Ndo basa rahanzvadzi vangu inini, ndo basa raamai vangu inini, ndo basa ramukoma wangu inini. Ndinotora kavana ndovapa ambuye vavo, ndosara mukadzi wangu, tinotogarisana kazvo. Asi kuti kana zvindiorera musha, kana ndichida mukadzi wangu inini, ndinoita zvinhu zvekuti musha wangu haufi. Zvineva maita kwaye kuti nhasina kugara zvanzi iwewe utori tsika yako yekuti haugoni kurarama nemadzimai, kuti tore tore, nyaya yekuti haurove. Saka kana usingarove manje hazvidzime. Munhu akaramba, munhu akarova unomubaba anobuda misodzi, vana vamashamba mashiri mota vakaitenga ndomona madhiraivhi kuti mota ikai ndiyake, ndiye akaitenga. Kana iyo munhu asina kutenga ngoma mapadhiraivhi mota ino tinoona noshandisa ndozvaanoita kuti munhu haisi yake. Saka iwe mukadzi kana usina kumuroora unoita zvaukuita usina kuroora. Unongotsvaga vamwe uchienda. Yes. Eh. Sikuda mukadzi. Unoiti chii pamusoro pemukadzi? Ini ndataura kudaro. Achada mukadzi. Ngaapeshere. Ndinewenzera kuti timbobvunza mukunyorwa. Inini ndabvunza kuti hauchada zvakanaka, wana wakaroora here? Unoramba chii chaunoita mwana pamukadzi vasina kuroora? Mashoko aripo ndeyekuti kuroora handirambi. Haasi mukadzi wako, utoramba nekuti hauna chaukabvisa. Yes. Zvazvinoita Angofanana nekuti ukatora wangoti dzokera kumba kwacho mapoto. Zvazvinoita pamusoro. Vachiteerera munhu wese. Uyu munhu wamunhonga musango anotori nevabereki, munhu vakabereka mwana wokunani. Kumuramba iwo hazvirevi kuti vachamuramba mwana wo, vanomuda sezvazviri. Usanyambira. Mukadzi wangu, nyaya yekuramba tichipopotedzana, tichitukana pamba nenharo dzaunenge uchitipikisa nekunditi iwewe ndiwe uchabva pano pamba, ine handibvi pano, hauna zvaunondiita, uchinditukirira iri shereni, handichadi nezvako. Akuramba unoitika uko usamborwa nechidhimo.